A very good morning, Zimbabwe. Mamukase. So let us take a look on this report here. Herald. It shows they know very well that this time around they will not win these elections no matter what. Even wakaita zvikiribidi zvipi nezvipi, they're not going to win. So the Herald here is being used by ZANU-PF to spread propaganda. They say is no candidates, no policies, CCC, a cowed with nothing to say. But is that true? It's not true. Why am I saying it's not true? It's simple. If you take a look, ukaenda ku every rural area, kwadeployiwa vapfana vefazi vakangonhongwa mumaruzevha mapurazi. Vapfana ivavavo vari kufamba vachiindimiteta vanhu vachiti ukangovhotera triple C uchaurawa, ukangovhotera triple C ucharohwa. Vari kufamba vachinyora mazita evanhu vanofungidzwa kuti vanosapota triple C. And they are doing that to stop people from gathering, to stop people from talking. Vari kufamba vachitaura kuti hanzi munoda kuti vhiringira pfungwa dzevana vedu. So you will see kuti these people, they are just thugs, useless thugs. Saka, what they do is they try by all means possible to stop the people of Zimbabwe from getting change. They want to stop vanhu vari kumusha kuti vavhotere shanduko vachivavhundudzira. Number one, vanokudzai kuti kuchaita hondo yakafanana nekuSudan. Number two, vanokudzai kuti mucharohwa zvisingabviri kana kuti muchaurawa. Number three, vanokudzai kuti chero akawina haapinde. But that is not true. Those are lies. Why? It's because everyone in Zimbabwe ane pfungwa dzemunhu haachada ZANU-PF. Kune vanhu vari within ZANU-PF vacho vasingachatoida, vanotoityawo. Vari kutoitya ZANU-PF. Saka ukanzwa vanhu veZANU-PF vakutaura kuti chero isu tinotoityawo. I'm talking this ndinotori neevidence yevanhu vari kutaura kuti ZANU-PF isu tiri kutoityawo, inouraya. Vanhu vari muZANU-PF vatotaura kuti isisu tinotoityawo system, which means vanhu vakufanira kungoita chinhu one, kupinda muballot mosvika moburitsa ZANU-PF for good and let the CIC, Advocate naChamisa, defend the vote. Imimi chenyu kuvota, making sure kuti every word yawina for change. After that, taakuchirega vachamisa vochengetedza vote iyo. That is the mandate. Saka uri kuona kuti vanhu ava vari kutya chaizvo, vari kutya. They will tell you kuti CCC yapera. CCC yakatangwa rini? Last year pama-by elections ndokubva yarova. From there CCC iri kungoita zvinhu zvayo yakanyarara. But who is shaking? Who is speaking more about CCC? It's ZANU-PF. Everywhere you go, vanhu vanenge vachitonzwa nezvetriple C neZANU-PF first. Saka you see kuti pano yapaitsvagwa totsvaga vanhu vetriple C, totsvaga vanhu vakadai, totsvaga. Muri kuvatsvagira chii kana vasina basa? Kana triple C yapera, sei muri kumhanya imimi muchifamba muchitaura kuti hanzi musavhotera triple C? Why are you intimidating people? Why are you beating people? Saka you see kuti vanhu ava vanhu vasina chavanotipa, vasina chavanotibatsira. Hapana chavanotibatsira. So you see kuti Team Zimbabwe, let us register to vote, let us go in our numbers and vote, because vanhu ava vari kutotya kudhara. Chero vakaita zvikiribidi zvipi nezvipi. Isisu let's agree kuti team iri riri kutya. Let's agree kuti team iri harisina charinacho chekunongedza kana kuti chekutarisa chavachati ichi changosara imari dzavakabajeta. So Team Zimbabwe, I urge each and every young Zimbabwean to go to register to vote, to actually go and participate in the upcoming elections. Advocate naChamisa vari kutaura about good health. Advocate naChamisa vari kutaura about transforming the health sector, kuti district rimwe nerimwe ringe rine a functional hospital inogona kurapa zvirwere zvakasiyana-siyana. That is the agenda yetriple C. Secondly, we must have clinics that are well equipped anogona kuita maternity issues properly,
kusvika wanzwa kuti sure for sure vanhu vanyatsozvara zvakanaka, safe delivery, all emergencies can be handled, then the ambulances should be there at all local clinics to make sure that if there is an emergency, you transport the patients to the district hospital, which must be well equipped in my doctors, my specialists, which means at every clinic you have a resident doctor anenge who can deal with certain matters. So that is the first move. Secondly, we are talking about good road networks. Hapana zvinobatsira kuti muite maambulances musina road. So advocate naChamisa will prioritize kuti mune road good networks are good everywhere across Zimbabwe. Then the other issue we are talking about, the issue of education, equal education. Kumamisha hakuna education iriko. We are talking about free equal education nekuti ukaenda kumusha ukaenda kutaundi ukatora vana vavo ukavaisa pamwe chete havana chinhu cheacademics chavanenge vakasiyana. They have to be on at par kuratidza kuti vana ava vese vakadzidza about this particular subject, not the imbalance iripo right now yekuti vana vekumusha vanoita sokuti havana zvavari kuita. Saka you see kuti you transform that. The issue of jobs, there are several projects dzichange dzichiranwa. CSC will be revived, vana GMB will be revived, vana Dairy Marketing Board will be revived, vana all those institutions will be revived for the better, for the good of the people of Zimbabwe. They will be revived and they will start to work again. They will start to make sure that vanhu vari kuita subsistence farming vatanga kuita kuti economy benefit. Those are key issues because ndo vakawanda. Saka you see kuti vana Kotko vana David White dzakavhara idzo mafactories ese, they will have to open under advocate naChamisa. So zvatiri kuudzwa zvese zvokuti anzi Chamisa achaita pane plan iripo andimuruzvo, but at the right moment, the right day, you will see everything coming out publicly. So Team Zimbabwe, vanhu vari kuziva macandidates avo. Ukaenda kunzvimbo dzimwe nedzimwe hakuna vanhu vasiri kuziva macandidates avo because macandidates aripo paground vari kutorova basa, vari kutoita campaign as we speak. Saka zvasara, amen, zvinenge zviri koko kuZANU-PF, but isisu kuCCC, everything is okay, everything is working well, and people are actually campaigning and vanhu vari kuengage.